Mado kachere. Tauya nadzo nhau zuwa ranyasi, zuwa ro14 mumwedzi uno waKubvumbi. Potiri kuerenga mazuwa 50 kwayo kubva Blessed Mhlanga apfikiwa mujeri achinyimiwa bhero. Pakanyangaritsa rekaiti kunyepe zvimunhau dzanyasi. Blessed Geza goburika ipapa akati wakomana makagona kwai muri kuramba muchienderera mberi, ngatirambe tichienderera mberi nokupfika nyika, national shutdown. Akagoti wanhu ngavazive kuti pane zvatiri kutoita kumashure kuku kuseri, tine zvatiri kuita. Aribe chaarikuita kuti chii chaicho. Akati tiri kuenderera mberi neiyo shutdown. Akati yepo kare kutori nevanhu wakanyepera kuzungaira, wakakwidziwa mabhazi kuti endai konyepera kungomira muguta reHarare kunge mune chamuri kuita. Pakanyangaritsapo tikaitione, asi chagumisira kureketa kuti ipapa vanhu kwai kuitai zvokubatana, tirambe takabatana, tireke kugopatsanuka kuti tihwine. Tikaiti gozviona kuti zvinosvika papi. Blessed Mhlanga nyaya chekupfikiwa mujeri achinyimiwa bhero yaenderera mberi ichireketeka pasi rese. Izvezvi nyasi uno yenge iri kutoreketeka mudare reparamende yekuBritain. Kuramba tichitenda wari kusimudza manzwi yawo kureketa zvazvo. Warairidziwo pachikoro chofundo yepamusoro choUZ waripo ipapa wangu wari kuita zvokuramwa mabasa. Wari kusinga ana Munyaradzi Gwisai, aiwa ndo wari kuvatungamira ka. Unobva waita kuona idina yawe kuti pakaita kunyangariwa. Asi zvinoita kuhwadza idi kuti vanhu vaitambira zviuru nezviuru zvemadhora kwaundomukira wakutambirisiwa madhora 200. Idi pakaita kunyangara. Toramba tichivatenda kuti wari kuramba wachimiramira. Wamunangarwa wariko kubulawayo uko wari kuitoita zvawo chokudya wachichapurana iye Daniel Chapu arikowo asvika. Kwai mangwana Daniel Chapu anenge aripo achivhura zviri pamutemo musangano woZITF. Tikaiti kuona kuti zvichasvika papi, zvinenge zviita sei. Amos Chibaya aburika ipapa akati ZRP inondijairira, ZRP iri kuita kureketa pwito, ZRP wari kundotsvaka kunenedzera kuti wakonepo nekundibata wandisunge nokuti wagoreketa kuti ana Amos Chibaya ndo vanhu vari kuikonzeresa kuti zvinhu zvinyangare kuno zvavari kuronga zvokuita kupasa zvinhu zvevanhu nokudidi. Pakaita kunyangaritsapo. Tikaiti goona hedu kuti zvinoenda nopapi manduwe. Tiri kufara ipapa kwai mapurisa aya akagopuwa chimanja mubudu wachibatiwa pakamera. Kwai wanyimiwa bhero waye. Kwai wanyimiwa bhero. Tatomirira ipapa kuti tione kuti wachazoipedza sei. Wanombotsvukira warimo. Ticharamba zvedu takaringa kuona kwainoenda. Apawo wari kutengesa kumbare musika wari kuhwadziwa fani nokuti musika munyowani wakaisiwa yuyu. Vanhu vari kuuya pamhanduwe kumusika munyowani. Ipapo ndo panobva pata kunyepa kutoti paribe chizvino. Pakaita kunyangaritsa chaiko. Asi rekai tione kuti zvichaita chere kuti zvinhu zvichinje. Naiwo makutukutu ari kudiwa nokanzuru iyaya. Pakanyangaritsa. Padande mutande ungotoona ana Jojo Charamba wari kunziwo waita basa rekuisa mapikicha okunana Uganda chaiko kuti waite kunge zvinhu zviri kuitika iko kumbare musika. Nayawe pakaita kunyangaritsa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Tiri kufara mabuja. Iro dhiri rakaitiwa noNet1 noAST Space Mobile. Aiwa kwai tsvinu nokutoti kwai ipapa nyika yese pachiribe nzvimbo inenge yakushota kuti inzi inodande mutande ronetiweki yo5G. Aiwa tiri kuzvitenda izvi nokutoti iwawa kwai vanoita zvibodzizvo zvidaitiwa naElon Musk zvokuti munhu anokwanisa kundofona direct to call, direct to sell. Toramba tichizvitenda kaizvi zvisvinu
zvisvinu dai zvaenderera mberi. Kwai Zimbabwe iriko kuAmerica iri kutsvaka mabhirioni mairi ano mazana matanhatu 2.6 billion US dollars pachirungu. Wari kutsvaka kuti wakaipuwa wobhadhara wombokavha magepi aripo zvikwereti. Kwai hwangwadza yezvikwereti iriita kuti tisai kuboya mari kana tichida kuseenzesa mari. Kuno vanhu vari kundoti zvamuri kureketa tazvimba, ko iri kairi zimutemo ramakaigwesa iri rokurambidza masangano akazvimira ega niri riri kutekaira sei? Iroro ndo richavasungira, wachanyimiwa basi. Dai vari vanhu vanofunga, wangadai watorino mari izvezvizvi. Uyo nyika ingadai itorino mari iribe kana chikwereti chairi kuda kutsvaka chikwereti. Kuno pakaita kuoma chaiko. Kuno mubodzi akapfa vamwe vashanu. Mhanduwe, kwai wakatungana nenzou zvavo usiku, nzobva yagwa pamusoro pemotika. Wakomana pakanyangaritsa apa. Mweya wavo wakapfa inga uzorore murugare tichiti wakakuwadziwa wanga wazopore nekuchimbidza. Tione kuti zvinoenda nopapi. Tikaringadza mutambo, kwai chikwata chokwekwe United kuPSL achadanidziwa kuti kauye ino mutireketere kuti chii chakaitika. Kwai uyai mutinyepe, kuti nyepetsa chaiko kuti chii chakaitika kuti mureke kugotamba mutambo wamaifanira kutamba. Palibe chisvino apo rikaiti kuone zvedu kuti zvinoenda nopapi. Uku Zifa watungamiri wayo waenda kuBritain wakaita iko musangano iyo vanhu vari kufungidzwa kuti wangangoda kupinda kuchikwata chobhora chonyika ino yedu yeZimbabwe. Warehwa manjano azhinji kuti kwai maita tusvinu. Iyo nyaya yekuti munomira muchienda ikweyo kovatsvaka vanhu vava ndo svinu. Tikaitione kuti zvinoperera mushechere kana kuti zvinoperera papi. Tiringedzi riketika pasi rese kureketa kuno. Zelensky Volodymyr aiwa ati ndabenhuka ini kunyika kwangu rikainimboenda kopedzerana noRussia, nokutoti Russia yaita zvokundivhiringa kweru chaiko kumukirira kundibhomba mhanduwe. Ini ndaita komaira wasaira kuSouth Africa. Iri pakaita kunyangariwa. Tikaitione zvedu kuti anoipedza sei nyaya yacho, asi palibe chisvino. Izvezviwo kuSouth Africa mhanyongori yega yega, batai murefu batai mupfupi, wari kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Gurukota rinoringana zvomari charakangoreketa kuti tachinja tabisa zvovhati kuti ikwire, asi izvozvozvo ndo zvinobva zvinoita kuti vhati ireke kukwira. Vhati inoregedzesiwa kukwira nonyaya yekuenda kudaro paramende wachobisa mutemo wese, wachochochonora mutemo wese wakagwesa iya yese. Imi pakanyangaritsa apa rikaitione kuti zvichakoneka chere kana kuti zvinosvika papi. Tinenge tichikunyepai. Chikwatacho EFF chaakutodedzera kutoti komana uyu ngaabve, uyu ngaachibve godongwana, uyu kwai ngaagwadame godongwana yuyu abve ipapo kuti zviite zviri nani papinziwe mumwe munhu. Idi rikaitione kuti zvinoperera papi. Dai anga ari mumwe munhu aindoti komana kana mada henyu izvozvozvo zvokuti tibise vhati yatakaisai imimi chisara ino basa renyu ndicharidaba. Kuno ipapa pakanyangaritsa idina yawe rikaitione kuti zvinoperera papi. DRC no M23 dzabvumirana kuti dzimbomira pfutidzo chimugwagwagwa kuti aiwa tikuramba tichitenda kuti kana wambomira kuridzirana pfuti peno zvinoita zviri nani. Idi zvakanaka. Tanzania yapinza ipapa nyaya iri kuhwadza vazhinji. Kwai Tanzania yati tichada kutenga zvirimiwa zviri kurimiwa kuSouth Africa nomupunga uri kurimiwa kuMalawi, nokutoti iwo South Africa nokuMalawi wano mutemo yawanoisa yekuti zvinhu zviri kubva kwedu noTanzania zvinobhadharawo mari yomutero. Ime pakanyangariwa apo, pakanyangariwa. Dai idiwa iziva vanhu vavo kuti tinokwanisa kuzviraramira tega ni muAfrica tiribe kana mumwe watatengeserana naye zvaita zvisvino. Kuno idina yawe zvakaita kunyangariwa, asi tinoramba tichindotenda. Pakistan noIndia wakomana heno kuti ihondo ikiriketi chere yawada kutanda, asi zvakaita kunyangariwa. Dzese wari kundosikidzana nokureketana nemasoko nekusimudzirana manja nokurasirana manja.
manduwe palibe chizvino. Regai tione ipapa wokuindia vari kutotiwo vanhu wokuindia vari kupakistani bulikai imomo. Wokupakistani zvibodzizvo wokuindia wobva wati tichada vanhu vari kuenda kupakistani nomvura. Wokupakistani wobva wati mukandotinyima mvura iyoyo hokoyo. Apa wese wanonyukira idira yawe zvakareketika zviya. Mukaona hondo dzakusimuka nomasoko ohondo moziva kuti ndaamumhera. Idi gadzirisai zvinhu nguva ichiripo. Tiri ipapo aiwa tagumira pano mabuja ndini wenyu mhanduwe onawo.